Pamusoro imambo. Ini ndinoitwa Esther Chigomero. Ndakapumwa uroyi musi wa8 October. Nhasi wangu ana Chigomera mwana wa Masvita. Wakauya kumba kwangu. Ndiri kumba kwangu chachiri chitatu makuseni. Wachibva wasvika wakatuma Masvita wakasvika sefa napa nepane building rapo vawagara. Wachibva watuma Masvita vauya pamba pangu. Achibva asvika akati murudiwa namhama wako. Wakauya vari 3 nemurora. Tracy mapenza uswa. Wachibva wasvika wakati iwewe ngei uri kutambudza upenyu hwangu. Ndatambudza upenyu hwenyu ndadini. Zvikazi zvauri kuti hausi kuzviziva. Ndikati zvechi. Zvikazi uri muroyi iwewe. Ndori kutadzisa vanhu vangu kuti warorwe. Uyezve ndori kutadzisa kuti upenyu hwangu inini huende mberi. Wachibva watora heti yangu musoro. Wakati chienda kwamambo. Ndo evidence yandichahamira naye pamberi pedare ramambo kuti ndakupuma uroyi. Ndo pakapazodaidzira mwana wacho akati uri hure iwewe wakarara nemurume wangu Mosi ukamutaurira kuti kwazi hanzi Masvita unohura ukamupa 150 US kuti aende kobaya muprofita wekuchechi kwedu anonzi mai Pamela. Ndatenda. Ari kuno wacho. Aitale nde. Ndi Masvita na Ana. Asita chari. Ngasunge Masvita. Wanayo. Yeti yacho iri evidence yacho. Saka hii yetu wakaitora uchiti ndechi. Mama wangu ndio wakaitora. Mama yako ndio akaitora. Reason yekuitora ngerechi. Reason yekuitora ngeri kwapo. Osaka yaisa kunokuiwe. Rodzikamira zvakona tutaura kuti bauka. Usanyarire bataura. Eti yakatorerwe. Eti yakatorerwa kuti kwapuma nekuti pawainzi ngatifambe vairamba saka kutorwa eti kwakaitwa kwanzi tikakupuma ende okay. Ndoba waruramba kufamba. Ndoba paine nyaya yekuti katora heti kuti takupuma kuti tiende ku. Ndoba nyaya yacho chete. Ini makapozi kufambere. Atinombonzi tifambe nyaya. Atinombonzi tifambe shepe pese pataifamba taitonamata chechi chete. Kusiya kwandakaita inini kuchechi kwenda kuchechi ndakasiya nema problems angari mbabangu pandasiya chechi yandailamata. Ndo kuchechi kokoko ndokwa wakati hanzi iwewe tiri kutakudza dare remusha tida kuti ufambe ndiwe iwewe uchatakura dare remusha rekuti ubatsire vamwe vana mufamily vari kutambudzika. Ndobva ndaenda vandasvika vandaudza vakuru kwandiri kuti ndo zvataurwa saka vanhu ngatiungane vakuru kwandiri vese hapana akada kunditeerera wese wakaramba wari kudzimba kwawo. Alright. Nhasi unokazi ngatifambe unoda. Nhasi unondikazi ngatifambe ndinoda ndakasununguka. Right. Saka ndiyo nyaya incheri nyaya inoda kuti mufambe muchenurwe. Ndio pane nyaya. Zvese zvamunetsana zvese zvinoda kuti sei muchenwa because mune zvenge zvirimo mumusha umu zviri kuitika hatingateereri zvese kuzvizwa asi zvarakidzwa kuti mumusha mune zvirimo zviri kuda kudii. Ini hangu handina zvokutaura zvakawanda kune hanzvadzi dzangu. But chiripo badzi chatakaona chakazoita kuti nhaurwa dzitenda ichigumira. Chiripo badzi chandakaona pane hanzvadzi dzangu hapana wendinowenga kana kuti kada kusvika kuti vazosvike kunoku kwamambo kunoku. Inhaurwa yekuti madzikoma nevamwe apa mwana uyu mwana wana mukoma waripo wahombo. Mwana uyu wakataura kuti mukoma honai zvakamira so zvakamira kuti ndibatsirwe ngatifambe. But hapana akasomodza musoro. Ndo zvakazosakisa kuti mwana uyu wazotokonyana nasisa wawo kubva kare waiwirirana. But wakazotokonya unasvika wapumhane. Nekuda kwekuti wakomana wari uko wana mukoma. Hapana ari kuda kusomodza musoro wekufambira mwana uyu zvaari kutaura. Uyu mwana ndamdziko rei? Matambudziko akataura yeye. Echi. Inini nditori no dambudziko ishe wangu muupenyu hwangu. Ndinotiwo ndikarorwa mari yechibviswa ndinobva ndarambwa nemurume. Ndikarorwa apa ndobvisirwa ndinobva ndasiwa nemurume.
Saka pausingabvisirwi ndo paunogara. Handina pandisina sati ndabvisirwa mari. Okay. Saka wakaziva sei kuti pese paunobvisirwa mari ndi unobva warambwa? Imba yangu yekutanga ndo mapwanyirike yakaita. Zvinoitika kapamwe hunhu hwako iwe hwakamumira sei? Chinokurambisa nevarume chii? Inini handina wandiri kublema kuti nhingi ndiye ari kukonzeresa mumba mangu. Inini ndakangoti hama dzangu ndibatsire iwo. Pamwe pane problem iri kudini iri kuita. Ndosaka ndati iwewe wakambozviisa mugirazi here iwewe pache zvako. Wobva waisa kusambozvinyepera ba. Kuti ndini Esther ndiri mugirazi. Mwari ini ndine hasha. Mwari handigutsikani nemurume umwe chete. Mwari ndoda murume ane mari ane mota. Mwari ndoda murume ane motikari. Ndoda mudziko rangu. Asi varume vamuri kundipa hawana motikari ba, hawana chiroba vafudzi vemombe. Ndoana John Bobo. Because ndotaka tinokwanisa kutsvaga problem ka. Asi iwewe problem iri pauri ma expectations ako. Because unokwanisa kungochituka because pagrass over kuti ndakanaka ine. Ndakadai honai side view. Honai so I deserve murume ari nani than murume wandinaye. Saka ukana wangodaroka hauna murume wanogara naye because uri munhu wekushora. Andizvo. Saka ukawashora murume wacho unomuwana kupi? Anoita zvaunoda iwewe. Saka totanda kuti izvo zvezvo zvoda kuti uzvitarise usati wafungira kuti pane zvingo. Changa wambozvitarisawo wega iwewe kuti behavior yangu ini yakamumira sei. Unoziva kuti muZimbabwe wakawanda. Wakadzi wakawanda muZimbabwe vanozvirambisa nevarume wavo. Ende varumewo futi vari muZimbabwe vanozvirambisawo nevakadzi wavo. Chinoita kuti mukadzi azosvipe mwoyo newe chii? Kuita kwani? Kwako. Kunozoita kuti mukadzi murume asvipewo mwoyo newe chii? Kuita kwako. Ukaita gumbo kunze gumbo mukati hapana murume anozvifarira. The same applies woku murume. Ukazikanawo kuti uitawo gumbo mukati mukadzi adiniwo. Unochinjawo chii? Andizvo. Saka ndosaka ndati iwewe zviisawo mugirazi. Wobva wazvitarisa wega kuti ndiri muklasi ipi. Usati waenda koonongedza hako. Because already kana wakutongoongedza mhurika kuti wakomana ndikangopinda mba pakangobviswa mari aya Abandaramba. Pamwe wakambofamba. Torerwa heti uzi ndiye ari kukonzeresa kumba kweawa. Uya hana bachanga aita. Ndiye akadaizwa ndokutorerwa heti ka. Iye ndiye akari kupumwa kuti ndori kukonzeresa kumba kweawa neawa. Kukonzeresa kuti iye pamwe. Aiwa. Ngaino matambudziko. Iye wati ndine problem yangu. Problem yangu ndeyekuti ndikaroorwa pakangobviswa mari apa ndarambwa. Ndakarambwa kekutanga ndikarambwa kechipiri. Ndosaka ndachiti aiwa iwewe chimbozvibvunzawo kuti chiri kumbokurambisa chii? Because hauna kutaura kuti pawakarambwa kekutanga what was the reason? Wakazi iwewe pawakarambwa kekutanga wakazi reason yawarambirwa ndei? Warambwa kangani? Kana kuti wakambofamba ukautaura. Warambwa kangani alright? Imba yangu yekutanga ndo yakapwanyika, yechipiri yacho izvizvi iri kusheka. Saka wakarambwa ka1 badzi. Saka asi yechipiri iri kusheka. Asi andikakona ndosati kuti ka zviise mugirazi iwewe. Andizvo. Pamwe chiri kuti isheke ndechekuti zvawakarambirwa nemurume wekutanga ndo zvawatanga futi kumba yechipiri kana kuti ndozvori kukontinya nazvo. Pamwe ndozvikunesa. Saka chaakukutukisa chachituko manje chekuti ndosaka wakarambwa ndiJohn. Hauteereri. Kana ndiri kutaura haudi kuteerera. Unoda kuti inini ndinyarare. Asi ndiri kuti inini nyaya yedu pairi chaichaipo handi kumaproblems ako baiwo. Nyaya yako iri pekuti wakati takatora heti as evidence yekuti chakupuma, kuti chikana chakupuma iwewe takakupa basa rekuti utakure mutoro wemhuri, kuti usumudze mhuri ufambe nemhuri. Titaure zviri kunetsa handi kwaari chete bawo. It means wakatora heti wani zviri kuwanetsa. Pawakafamba zvakanongedza futi uyu. Because awo kawo wanofanira kunge ine reason yekutora heti yekuti mambo azive kuti takupuma.
Fura sumukai mai. Was mai ndi mazindi makatora heti. Pamusoro ishi. Ini ndonzi ana chigumira. Naurwa yaari kutaura iye kuti ndakagadzikwa dare kuchechi. Musikana uyu akapupura hope dzake kuchechi. Apupura hope dzake kuchechi, muprofiti ndokuchiti iwe takuchikugadzika dare sekuti ndiwe wapupura hope dzako. Chienda kune vamwe vako unotaura nehama dzese, mukokorodzane semhuri, mufambe semhuri, mugadzise zviri kunetsa mukati memusha. Kubva 2022 kusvika izvozvi vamwe vacho avarutawo vakataura sekuru wabva kutaura waruta hanzi ndakataurirwa. Mai manje tiri kutonetsana sekuru avaindi kweshena futi kuti kwazazi inini nyaya iyoyo handida kubvira ndaitaurirwa ba. Ndikavabvunza kuti inini ndakambokubvunzai kuti sekuru nyaya yakataurirwa munin'ina makaitaurirwa here? Sekuru vakati inini handina kutaurirwa ba, munin'ina haana kunditaurira ba. Saka ndonhaurwa iri kunetsa zvonobata nemumhuri mangu. Musika kwamuri kuenda handiko pandiri kuda ndikuda chakati muzotore heti iyo Uyu wadini uyu chaka chamakati tikatora heti ndiko tusvike kwa mambo ndo kwandiri kuenda. Chakazoti inini nditore heti inini mumusoro memunin'ina wangu inhaurwa yemhuri yangu. Uyu musikana uyu anga akarorwa kwaanga akarorwa imbavha yaparara zvikakonzereswa naiye zvaarutaura zvaarutaura zvekuti kwazazi akadanana nemukwasha. It's true mukwasha akazvipupurira ega kuti mbuya ndakadanana nawo ende ndinotorara navo. mukwasha uripi? Hapana, haana kuuya. Aseza atuda mkwambo. Ova pauya uyu musikana uyu obva aita mhosva yaakaita. Inini ndaenda kuchechi ndiri kufambira nhaurwa yemwana kuti mwana wadini wapara mhosva. Chii chakonzeresa? Pakanobuda mhepo yakanobuda ikati ndini Esther Chigumira. Inini zvandirini ndine mushonga wandinawo uri kunzira yangu yekuita tsvina. Wandiroti kana ndikaona kuti munhu akuda kuita chinhu chinobudirira ndinokotamira. Saka mwana wako ndini ndakakonzeresa mhosva yakapuyu. Ndida kuti aende kunokurai. Ndokerai ipo wamheso wazwa. Twatu wadzidze kuti wakwana munhu akandotonona pese mutambo wangu unonga musumudzi. Ndokerai ipo pa. Mhepo yakati inini ndine mushonga wandinawo. Terai. Uri kunzira yangu yetsvina. Wandiroti chero munhu kana achida kuita chinhu chinobudirira ndinokotamira. Pandinomukotamira hapana chinobudirira. Ndikati saka iwo daka rako neni nderei ingawa nditakakura tichiwirirana ende zveshe nemunin'ina wangu ndiri closest wake. Zvikanzi inini daka rangu ndinawo newe ndiri kuti iwe wakunyanya kuchengetwa nevana vako. Ndikati haisiri mhosva. Ndiri kutaura nemhepo. Haisiri mhosva yekuti inini vana vari kundichengeta ba. Zvikanzi inini ndini ndakatokonzeresa mwana wako ndaida kuti apike. Saka handichati apike ba. Ndakuti mwana wako aite community service. Asi izvozvizi atori kwaari kwaakatoenda kumurume kunoonekera hakuna chirikoba ari kudzokera. Ndikati uchikorwei zvikazi zvandataura ndizvo. Ndikati ahora iti zvakanaka mhepo vayaenda. Tichipedza chechi tichidzika zveshuwawo mwana wangu akandobva andifonera ari kuchinhoi asiti mama inini ndandaenda kuona kuba kwemukomana wangu. Asi izvi kuti mama zvakadini zvakaoma ndakudzoka kupi ndakudzoka kumba ndikubva ndanyarara. Mwana akada kuedza kuwaka dzimba hadzisi kumira. Kuda kudai hapana chiri kuitika ba. Ndokubva ndanyarara. Kwobva kwazoya mwana wangu mukomana. Kwandinongofamba ndokunzwa kuti mwana ane munhu mumusha menyu wakakumbirwa naye mari. Asi munhu uyu munhu wemudzimai akamukumbira mari. Mari yapa kumukumbira kwakaita mari mwana akati handina ba. Munhu uya obva ati tichasangana. Saka ndozviri kuonesa madambudziko kupi kumwana. Ndakambofunga kuti mwana pamwe ari kutora zvinodhaka nekuti anobva pamba pamwe kuma 8 obva aenda kubhawa. Svike kubhawa obva agara. Paanouya makuseni anouya ari mwana mabvira angoita kubhawa mumba manheru ndo madzokerera anoita. Mazuva ekutanga ndaifunga kuti pamwe mwana wangu akuita zveguga asi ndikuona kuti hazvisi zveguga. Izvozvi ndine uyu uri apa mai vemwana uyu handisi kutoziya nekwaari. Mandingofamba ndesimwese ndizwa kuti iye ndiye akaisa mhepo pamwana wangu kuti mwana wangu uyu mwana wenyu futi mwana wangu futi. Anosiya kudhambira ye muzukuru. Atondidhambira muzukuru. Wakatouya koshanya. Ndoba ndandiri kuda ipo pa. Ndoba ndandiri kuda ipo. Kuti maakuona manje kune nyaya chaiyo. Kuti nyaya iye wacho wamuri kupuma. Mumba macho mutomunetsa hamu. Wakatobva wagwaka.
Saka muri kuti mimi iye ndiye ari kukonzeresa dai anga akagara zvakanaka. Zvino iye utotambudzika wawo haatodawo chake chito wakutochema kuti yake yechitu yakutopwanyika. Saka itu tikutika musapinzirane wangu. Ambuya zvamuri kudai mimi nana baba zvamuri kudai mimi muri kudai neindependent person pamunotongoenda murapi motongotaurwa muri mese kuti chiri kunetsa mumhuri chii because iyi itori yefamily problem haisi yake yega ba itori yefamily problem yekuti mumba menyumu wasikana havaroreki ba havarorwi ba pane zviri kunetsa uchanzwa nyaya chaiyo nyaya chaiyo muchataurwa mobatsirwa chaiyo ndoti kunongedzana kwamuri kuita musanongedzane ba endai mutsvarunetsa wangu asi kana uchinge wafambawo makawanda uchingonzwa ndo saka ndoti makafamba izwai problem yenje kuti makafamba mega uyu ari kudi ari kufambawo chi ega imi muri kufamba chi hapana chinobuda fambai mese dambudziko riri papi because zviri kuitika imi mune masapota enyu kuwarumo uyuwo une masapota ake kuwarumo saka kana zvakatongodaro kwamuri kuenda hakuna endai kana dai pane munhu kana aripo uripo here bwerini mwamatodzika seri kwemotikari mwamapondofemwa imimi hakuna mutsvene vana vasatani saka tatuti chevasatani chatobuda right iyo makabata haichadzoreki makuita anga chibatiswa kai imimi imi izwai mbuya chinoti musazwe kuremerwa nekubata chipfeko cheumwe munhu kugara nacho kuti ndinacho chinoti musazwe kuremerwa chii mwana heti muri kutembei kuti yekuchengeta heti kuti kutoisa mubhegi kuti tofamba nayo mubhegi chinoti musazwe kuti heti ika yakurema chii then you expect me kuti nditi dzoserai munhu heti wakabaoma ivi nyangwe makachenesana handingamati muri kufamba mega handingamati muri kufamba mega kai mati muri kufamba mega kai pamuri kufamba heti muri kuisiya here muri kufamba nayo kai handisipenda nayo anoziya handidaruzizere ndiye uri kukonzeresa ene makamboonepi munhu anoti kuti ndiite proof kuti ndikufose kuti ene kwamambo ndikatore heti yako ukamumangarira ko kana mamataurwa nemuprofita yenyu kuti mutorere chipfeko chake hapana kumbotaurwa nemuprofita zvinodaro kuti hatidi zvakadaro izwai kuti arudzoka here kuti ndekoni kwamambo maingouya kunomangara musina kutora chipfeko chemunhu maingouya komangara panapa wakatanga kutenderera musoro matora heti yake right chimira it's okay iye shamaridzwa mirai apa endai momira apa tizoti ari kudzoka here munoda munhu imi anokubatsirai akutaurei chokwadi chiri mumhuri menyu noti zvamukuita zvese because ndatona family divided kuvarume pane warusapota uyu pane wamwe warusapota uku pane vari kwakadzi wamwe wariwo titatozviona mirai apa auye kana auya mutaurwe chokwadi mubatsire endai apa mubatsire